gore rino akudyiwe rinopisa, mapurisa akurambidzwa kubheta. Ukangoonekwa uchibheta chete uri mupurisa ma1 ako hazvokuti salary ikwane totozvinzwa ikoko nekuti hazvina kutobhomera mushe. So panapa nyaya iri panapa ndeyekuti pari kunzi police officers found betting face arrest in a crackdown ordered by the police chiefs. Zim Live can reveal, right? Inyaya yatiri kuwana pa Zim Live page inowanika on Facebook nepanhu pakasiyana-siyana rinotoribepa rinobuditsawo nyaya. So the move appears to be a response to a viral picture of two uniformed police officers photographed placing a Wega betting house in Harare, a growing pastime for many Zimbabweans who are trying their luck at the bookies to supplement their Megu salaries. Now, police officers have been warned the first arrest. January 6 radio signal sent to all police stations from Kompo Ops Commissioner Police Operations says commanders are requested to arrest, detain and advise this location all officers and members found betting. The memo which ZRP considered says was originated from the Officer Assistant Commissioner Kenneth Tebe, who is in charge of ZRP operation, was sent under the subject soccer betting by police officers and members. The communication does not say what charge police officers face, although the ZRP can invoke broad provisions under the Police Act, which criminalize inciting in any unbecoming manner reasonably likely to bring discredit to the police force. Police, like all civil servants, are some of the worst paid professionals in the country, which average salaries of around $300. So mari yavo panapa according to Zim Live iri kutaura kunzi aiwa vanotora ma$300 semamwe ma-civil servants. Saka pa300 iwo vanenge vada kutira kuidhabhula. Munongozviziva mese kuti aiwa matax akauya na the best finance minister in Africa vanova iyo Mutuli Ncube vakapa matax avo matax ekuti vakazongodhabhula. Unoziva kuti kana wangooneka mota kako uchipinda patogeti yakadhabhula kawaimbojabhadhira pondo inenge yamu$4 even kana passport akakwira. So akomana vezRP I'm sure kuti vanenge vanga vaonawo kuti aiwa zvimwe zvese zvinongokwira but salary yedu haisikukwira rikatienda kubetting tinotira kunodhabhula kasalary kavanga vana. Munongoziva kuti January anenge arova but pari kunzi vakazongoonekwa futi vari imomo unenge wakutoenda unenge wakutotorwa wakutosungwa bhozi zvakusungisa zvekubheta uri mupurisa. Ndo nyaya ndaenda kubatirai panyaya version. Munoziva kuti inini sanyaya metizhen ndinoweka nyaya semetsi ndogara ndichikupai maupdates anopisa nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.